estrobo. Chirwere takachinzwa tikanzwa kuti tiri kupararana nenyika dzose. Asi takukanganisa isusu tine mabasa kuti tinozvishandira nemaoko. Muri hadzisina chekudya mudzimba umu. Ndichitarisa kuri kusaidhi kwangu inini ndiri munhari disabled. Ndinochengeta vana vangu nekutengesa pazvinhu zvepamusika zvakaita semabanana, maapple nezvimwe zvakangodaro daro. Kubva patanga 21 days idzi, zvinhu zvimwe zvatanga ndinazvo zvakabva zvaparara zvose nekuora. Mukana watakapiwa takanga tanzi tinokwanisa kutengesa mangwanani chete. Asi pazuva racho hauna chaunokwanisa kunge uchiburitsa pa 2 hours. Nekuti vari kutotilimita pakufamba. Kutobuda kunge tiri panze kudai ritore dambudziko nekuti mapurisa acho achapedzira kuuya kuzotirwa takagara pano. Sezvavakaita marimweso. Kurarama rato dambudziko nekuti tikashaya chekudya. Muzuva rimwe chete chaiyo 24 hours. Mangwana hakwanisa kumuka uchifamba. Saka unokwanisa kutofa nenzara chirwisa chakubata. Chatingakwanisa kuita ndechekuti mapurisa ari kuuya kuzoti tikwanise kudzidza kuti tisatapurira nechirwere tiite 1 meter apart sekutaura kwavari kuita. Asi iwo vacho vari kuuya kuzotidzidzisa havana kukwanisa kuzvichengetedza, havana anything chavari kunge vakazvidzivirira chirwere chacho. Ndosha driver mushikashika. Saka nekudaro nguva yekuti ndiwanewo mari ndouya kundiomera kana kuti chekudya pamba. Hatisina kana izvezvi vana nzara kumbo. Kana masati sanitizer chatinongonzwa isatrasi watinobvira taonawo. Mashops ari kuvhura kweavanhu kwana maviri matatu asi dambudziko riripo ndeimari yacho yekuti tinge tichikwanisa kutengawo mashop macho. Kana waona kuti kunoku haina kunge yasvika wakatibvumirawo kuti tinge tichiita mabasa edu. Tichikwanisa kupfuurira mberi nekuzvidzivirira zvingave zviri nani. Vangoerekana ndanzi imime musika tengesai. Tengesa kwamuri kuita muve mune zvinhu zvinodzivirira isu zvokudzivirira zvacho hatina kwatinozviwana. Tabva tangoerekana kuti mapurisa asvika obva wangoti imi manhambu yemi rongedzai zvinhu zvenyu mubve ipapa. Zvimwe takarongedza zvimwe hatagona kudi kurongedza. Tanodzosera mumarket staff munhu haakudzosere mari. Anditi tiri pakutogara nenzara hatinamborifandwa mari yedu. Tavazongoti kana zvapera munotipa staff asi hatizivi kuti zvinopera rini. Ende hatisi kuzoti tiri kudyei mumba macho nevana. Takangogara. Vane mari dzavo vanorarama zviri nani. Isusu vemusika tinorarama nemusika. Hatina chekumararamira atinoita. Handingangobuda mumba mangu from nowhere kunoenda kuna kansera. Saka tichitofunga kuti makansera anofamba achiona kuti isusu vabereki tiri kurarama sei. Vanozviziva tinorarama nemusika. Vana baba havashandi handimozoti indastiri hakuna. As from morning mwana anenge asina chaadya. Ungambikire sadza makuseni wozomba futi sadza masikati. Hazvibudi. Inini panditoripo panapa ndikakutaurirai kuti nezuro ndakatotenga katsaona. Ende katsaona kari kunzi $15. $15 isu nini nemhuri hatikakwani. Mumba izvozvi kutaura kuna handitina hupfu. Tikada kuti tiende kunana Ann Richards unowana mapurisa akamiririra achiti muri kuenda kupendai munogara mumba. Iko zvinezvi nyangodai imimi mukati tigarai mumba. Tiri kufa nenzara. Zvirwere zvacho zviri kutibata because matoilets haana mvura anoda kuflashwa. Hakuna mvura. Mvura haisi kubuda patepi. Tikati tibude tiende pachibhorani uri kunzi uri kufambirei uri kurohwa. Isu takuraka isu. Hatisi kuchizwa kuti chirwere rudzi. Chiri kuuya, chiri kuefekta ani. Isu goya hatisi kuiona. Uku varume hatina tiri chirikadzi. Wana ndinawo. Vana vangu vanorwara vairi, vakomana vairi. Kana pana wana mbuya. Senini sezvandiri inini handina murume. Ndinorarama nokutotakura svingare hunuko. Ndotakura svingare hunu ndoyandodumbura. Ndoisa paonini parodhi kuti dzitengwe. Iye zvino mapurisa acho havachada kuti tiise huni papi parodhi. Tinoraramawo nei. Kumashopu uende kumashopu unotsvaga hupfu. Hauuwani. Mapurisa ndiye ari kuwana hupfu. Isisi tisina hupfu. Wotanga kutengesera mapurisa. Ko isisi hatisi vanhu. Ndokumbira kuti hurumende ipapo ngaitijekeserawo kuti kana ihupfu uchibuda ngaubudewo munhu wese kwete kunzi hupfu unopiwa mapurisa nemasoja ndopiwa hupfu isisi tonyimwa hupfu todzoka tisina hupfu 21 days kambuta mukapinda mudzimba hamuna sadza hamuna sadza hamuna sadza chokwadi sadza chinogudza chinokudza munhu isadza takarerwa nesadza hatina kurerwa netii. Tia acho chikwa chochikwidza $30. Magetsa hadyo nanzipinda kugara mumba. TV handidye TV kai. Ndinodya TV. Iwo matakishop aya ndomatinomboyamurikana. Tichikweretawo kuti tiyamurikewo tipewo chingwa.
wotipo chingwa ndipewa sugar wondipa sugar o matakshop awo akavhara tinogwereta kupi ayo ma united awo mabhasi aya ari kupira vanhu vangani mabhasi ari kuti mabhasi ngaafambe mai mazubuko ngaafambe zubuko rinokwira vanhu vangani morambidza vanzi muri kuungana asi mazubuko vanhu vari kukwira vakawanda ndogeza maoko nchinzi ndigeze panhu ari ngota munomucheri mamuna mvura iri kubuda usiku seni nomuka yakaenda hapana zvatiri kuita pakorona yacho because mvura haisi kubuda tiri kutedzera 21 days but tine nzara woya wotora here makuwa evanhu venzara mumba vachitya korona yacho zviri kubatsira hapana kusiri kufaka kufa nenzara kufa nekorona is just the same ngavatipe chikafu vari kunze kwenyika vari kupohwa zvokudya mahamba vari kupohwa vari mukati medzimba zvinoisi kugara kwatakaita mudzimba kwacho kuti tigare mudzimba macho hapana chatinobuda nacho tiri kutotambura zvese zvakatogara. Thank you.